Makadi mhuri yeZimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu patinokupai nhau dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Naizvozvo tinokumbira kuti kana uri mutsva gara wasubscribe wotina on notification bell kuitira mavhidhios anoteera unge uchimawana nguva iripo. Naizvozvo nyaya yandakakubatirai pano inyaya iri kupisa iri kubva kuZANU-PF paTracy. Naizvozvo ZANU-PF haineti kuramba ichidenha, inoita sekunge iyo inotaurwa nedzimwe nyika, asi tikatarisa nyika dzakatikomberedza hapana nyika yatakaona ichitaurwawo nenyaya yeZANU-PF kana ichinyanya kushoropodza kunze kwaJulius Malema. Naizvozvo pano nyaya yandikakubatira inyaya iri kunzi neZANU-PF paTracy iri kuti Hichilema has destroyed Zambia. Zambia is now worse than the time of Comrade Edgar Lungu. Right, mure Zimbabwe ndio zvauya zvichitaurwa neZANU-PF. Mashoko iwayo mashoko ekudenha sezvo mwedzi yapfuura vakange vane mashoko avaitaura kusanganisira mutungamiriri wenyika ari kuRussia ane mashoko akataura pamusoro peZambia, akataura zvekare kuti Zambia ine bhesi reAmerica mairi, asi zvaiva zvinhu zvisirizvo zvakazoita kuti vakaenda Hichilema vasange varege kuoneka kana kutsika gombo ravo munyika. Naizvozvo muri Zimbabwe tinokumbira kuti mugotudzawo kuti munofungei panyaya iyi iri kuitwa neZANU-PF. Ini tinokutendai nekuona kwamunoita pano pachivhitivhiti chenyu. Thank you. Chandinoda kuti uzive uye chisiri kuzikanwa nevanhu vazhinji, even we don't even count vanhu vari kuopposition, vazhinji vacho havakatofa, havana zvavanoziva. Kutaura even within even the ZANU-PF, they don't know kuti Smith paakaita hand over Zimbabwe kuZANU, vaita chitsotsi chavo chavakaita kuLancaster House uko. Handicho vanhu havazvizive kuti Reserve Bank of Rhodesia yakanga ine 12,800 tons, matani anokwana kuita 12,800 dzegold dziri muReserve Bank. Ndo zvaita kuti mari isimbe. So vanhu havazive kuti why zvichinzi mari yemuZimbabwe yanga iri stronger than yekwaAmerica. It is because panhau yemagold reserve Zimbabwe ichinzi Rhodesia ine 12,800 tons. America was the second best pakuti iyo America yakanga yasvitsa 11,800 on the issue yekuti rimwe gold rayo rakabva kuCanada. Canada is the world largest gold producer, but quality gold rekuCanada harienzaniswe nequality yegold remuZimbabwe. And unoona South Africa at that time magold reserve yeku-South African Reserve Bank ravo vachine Kruger handi kuchiri kutonga mabhunu. Panguva iyoyo vangu vari kuma 80,000 tons dzegold dzekuReserve Bank yemuSouth Africa. Apo isusu tatine 12,800. Pa 12,800 gold reserves dziri munyika. Rukunzwisisa. Vakatenge vatotora more than 20,000 tons of gold dzaendeswa to the Bank of England. This you must know. This you must know. Ratoenda kudhara kuBank of England. So vanhu vazhinji izvozvo havazvinzwise kuti nhau dzemari dzinofamba sei. Izvi zvakafanira kuti munhu akaenda kuUK haazive kuti UK inoshandisa mari mbiri, the pound and the sterling pound. One iri gold backed, one ifiat. Vanenge vachitamba chitsotsi chavo mushikashika pama exports and imports. That is why unoona kuti the British pound rinoramba rakadominate all the currencies of the world. In a way kuti they run it on a dual currency economy of Britain. It is run on a dual currency. Vanhu havazvizivi. Havatozvinzwisa kuti chiri kuitika apa imedzi dzipi dziri kuitika. So the United States right now, the US dollar here, magainiro avari kuita mari, they're gaining more money from other countries because vanokuisire zvakafanana nokuti if you go to America kuna mabig industry ariko anopfuura ekuChina, but acho ariko eproduction ekuChina they are directly owned by Americans. Andiri kuiona nhau iripo. So
China is now a superpower, but superpower what varidzwe mabusiness ariko the Americans. And so people must know. Right now, India, it wants to overtake China. And in the next 40 years, it's not going to beat China. But who are the people who are investing in India? Do you remember Gupta Mbafadze famba the whole world zichiba? Vanhu vane andiri kuona makambani ese aya esimbi anonyunguditsa simbi nekutengesa simbi. They are now owned by Indians. But those who is behind those Indians? British. British. So uri kuona here kuti Britain iri kushandisa India as their left hand. America iri kushandisa China as their left hand. By economic language, ndozviri kuitika. So Africa, if you look on Africa from Cape to Canaan, because you cannot separate Middle East from Africa. Sezvataidhirowiswa mepe Africa ichinzi yakadamburwa apa. Mepe Africa yakatozodamburwa paitwa Suez Canal. Saka wakada kutarisa maArabhu ese aya under Africa. That is why ana Abrahama vaifamba vachibva kuCanaan vachipinda muEgypt hapana rwizi rwane rwavaiyambuka. Pane pamakambonzwa kuti zvino Abrahama kana kuti nevana vaJacob vakazosvika parwizi vakuyambuka vachiti takuyambuka rwizi takuenda kuEgypt. Inland vakatozodambura musuno vakugadzira inonzi the Suez Canal kuitira kuti maship asatenderere nekuCape Town uko. Asatendera Africa on the way kuenda kwose kwavarikuda kuenda kunana Australia, kunana China, kunana India. You get the sense. So a lot of people, they don't know anything about it. Chimwe chinhu zvakare chisingazikanwe nevanhu vazhinji millions. And ZANU-PF haidi kuti vanhu vazvizive zvinhu izvi. ZANU-PF haitodi kuti vanhu vazvizive. Pakaitwa Lancaster conference. Pakaitwa the Lancaster conference kuBritain uko. The organizers of the Lancaster angari British. Vachipa pressure kuna Smith because they did not want to lose that country, Zimbabwe. Nazvino. So it was a big advantage to the British pakuti vaka-invite Kamuzu Banda, Hastings wekumalawi, neriri bumbwa iri reZambia iri Kenneth Kaunda. Ana Kenneth Kaunda handiti wakapiwa nyika dziye 1964. Mumwe muna July, I think this other guy, just September, October. Pane difference 4 months independence yeMalawi ne Zambia. Hakuna mborwiwa wondo wangunzi oinyika yenyu. But apa pane dombo rinonzi Great Dyke apa. Rekuti from Cape to Canaan dombo iroro gwenya remari reupfumi ririmo muZimbabwe. Lo Great Dyke iyoyo. They could not let that country go. That is why South Africa will never ever entertain the idea yekuti ZANU-PF ibve. Haisi nhau yekuti ANC neZANU-PF zvine ushamwari, handizvo. And right now they're building a new industry kunikrini uko Seru uko kune kudhuze uko. Munochiona kune chikambani kudhuze kunana Roslyn. Nechimwe chikambani futi chiri kuvakwa uko kuLimpopo uko nemaChina. Chekutora lithium from Zimbabwe. And they are creating serious money. The big employment, there are hundreds and thousands of South Africans would up in the mabas. Makambani angadari ku Zimbabwe. Canadians was really Makambani, but they won't, because they want to milk out of Zimbabwe. So South Africa has got a foreign policy, it is stronger. Not only against the Europeans, but especially against the Nyika Africa. The same foreign policy yashandiswa neapartheid. Apartheid yakatengetwa mbori beta. ANC iritori with, that is why ANC was able to eat a coalition in the DA in a foreign policy. I see now we kuti ANC by elections akaita mashoma DA yakagena isiriyo nyaya. Now we ripo the interest ANC ne DA ari pa foreign policy. Foreign policy inoitwa favored nemabhunu eDA neforeign policy yeANC chino one.
That is why wada kutarisa relationship sorry, excuse me, South Africa neMozambique. Handiri kuona zviri kuitika. Vari kutora mafuta kuMozambique, vari kutora magetsi ikoko, vaibhoba magetsi aya. Machina akatipira maMozambique kuti magetsi ari kupera, muri kudyirwa magetsi mahara. Akaita sei anonzi adzimwa vakabhadharwa veFrelimo vakatanga magetsi nanhasi South Africa vanhu vanongoshandisa magetsi mahara mumarokesheni because vari kumatora mahara kuMozambique. But vari kuMozambique vari murimi. Nyika yedu ine pfuma namanje kuti even mari yese unonzi vanhu vachitaura zvekuti Zimbabwe makabewa 15 billion emadiamonds. That is nothing. That is nothing. Even goridhe rese reserve bank MTA. Zvinhu zvese zvezvo zvakabewa zvikanzi vakazvibatorai zvaazvenyu endei nazvo kwamurida kuenda nazvo. Pfuma yavakaba izi tikada kuisa papercentage is 0.00 ameno point something of 1,000. So the issue is very serious yekuti most of Zimbabweans they don't know anything about their own country Zimbabwe. Avazivi. The reason why isusu tiri muSouth Africa takaona road dzemuSouth Africa dzine mabillboard akanaka nemabridge akanaka, takaona matall building nemagarage, takaona masupermarket, we started to think that South Africa is the best country in Africa. Then we forgot of our beautiful country Zimbabwe. Yes. Ana Mnangagwa ma-criminals vakaita mhosva dzavakaita. So do you think he'll just walk away from the podium kuti ndakurizana president kuti ndiende kujeri? Hazviko. Hazviko. It is not the fact kuti Hanzi Mnangagwa wants money. He knows he's too old. He's too old to enjoy money ana Mnangagwa, but vakungoitira for the purpose yevana nevazukuru. Otherwise, they are the very ones who are protecting family yese kwana Mugabe nana Chuhuri vakaenda kuMalawi kumusha kwavo. Who is protecting them? Emerson Mnangagwa. Muna November 2017 painzi kumba kwanikitaona tine matsaga emari US mari yacho yakazoendera. Pane pamakambonzwa vachinzi mari iyo yakasvika kuchirikadzi kunderera nezvirema nemapofu. Ikone zvanhu vakutorerwa magurosari pabridge apa. Handi ndakakuudzai ndikati manje muchaona mai Mnangagwa vakunzi vakuorganiza magurosari hambai kufamba vachipa vanhu muZimbabwe. Vari kutora kazvinhu zvavakatorera vanhu. That's what they're doing. That is a crime. So do you think those people who want to give away power kuti vaende kujeri, crimes are very dangerous, very heinous. These are dangerous criminals. So when we're dealing with them, we must exercise extreme caution. But more than that, whether we live or die, we must disseminate correct information at 100% so that even whether you or me or all of us die, then the children, they've got the first hand of information. Now you know that this propaganda kuti vanhu vanoramba vachifungidzira kuti vachiri 19 million, but we are over 24 million Zimbabweans. Zvekuti takazotora nevamwe maZimbabwean akazoberekerwa kudiaspora, you find kuti we could be now 27 million. But ndikada kukubvunza kuti mabumbwa nemabwida ari muZimbabwe mangani, they will havasati vatombosvika even close to 3 million. It is only that they constitute mostly in urban areas, nemoma farms, something like that. Imwe yavatogona kuti mabumbwa ya mixed blood, half Zimbabwean, half Mnyasa, half bumbwa, what. And they dominated the politics of Zimbabwe. Vana Banda, vana Mwale, vana Mwasi, vana Pili. We name them all. They were dominator. Politics, judicial, correctional service, prison service, army, reserve bank, Dovarimo, Ministry of Education, Dovarimo, Papi Pavanoida Pavasiri, we got auto license, VID in Dovaripo, passport in Dovega, and up passport office up a job. Ndosikovanana napiri vakazara ndo anapiri ndo vama representative kuti embassy kuZimbabwe. Instead of having Zimbabwe nepapa tiri kurepresentwa nemanyasaranda anapiri vari papa. Unaona enda unovashaiwa. They're everywhere. And they're in charge. So hapana zvekutaurirana navo vana.
Zotange tamborowana navo chete. Kana munhu wasangana nembavha yakakubira, hautaurirane nembavha kuti manje toita sei pamusoro pezvinhu zvawakandibira. Ingorowana nembavha chete kusika yasarenda zvinhu zvako. Ndo hondo yatinayo. If there is anybody within ZANU-PF who agrees with us, he must come to us. Haangouyi bedzi kungoti ndauya uye usina kubata chinhu mumaoko. We don't accept. No, yes. Ende tochida kumboziva kuti chaitwa kuti uchiuya nhasi chii chaikutadzisa kuuya makorisa aya. Waitadziswa nani, on what condition? But zvikurovana hatisi kuregedza because handiri kuona isusu we told them in Mozambique. Tikati kwamuri kuenda kwese kuma-police station hakuna basa ende pa-state house havana kuita izvozvo. Mheni kwavari kudzengerera vachingopisa-pisa vachingodii. I told them, those guys in Mozambique, go to state house. But isusu strategy is totally different in Mozambique because we know who we are dealing with. Strategy is in everything. South Africa kana Botswana kana Zambia. We have got our own way of doing things in our own way. And that is what we're going to execute. And hakuna dona ratoda kuzotsvaga remurungu watisingazive. Isusu maZimbabwe we'll get there pandau dzemari. Tichibvisa iyo shoma yedu ma1 cent 1 cent way. Tinotosvika chete but kusvika tosvika. Zvogona kunonoka but totosvika. I was advised by an old man. The slow is the fastest way to get to where you want, because the most important thing is to get to where you want to be. But this time, our speed is even better. Kunyangwa is slow.